Baiteni woye! Bainaini woye! Ndoma bei andanzu warunya sofara. Ndofunga kune mafanzu. Hallelujah, church ya Jesu. Amen. Tonzo kutenda Mwari. Vane mabhosva vacho ndikuda kumaona apa. Vari kupiwe mabhosva. Thank you. Amen. Right, it's okay. It's okay. Aya vane mabhosva vane moto. Hallelujah. Dongo tenda Mwari. Toda kutenda Baba na Amai. Nekuti onawo kuti tinge tiri pakati penyu. Nekuti gamuchiro sezvatiri. Hallelujah. Takauya takataura zveshuwa kuti tichange tichiuya pano. Hatisati tachinja. Tichiri pano ende hatisi kuzochinja. Hallelujah. Ndoda kutenda Baba zvakanyanya na Amai. Vakamira nini pangu ya ndaka shaikiro na baba wangu. Hallelujah. Ansa ndaka mbona a man of God ari humble like Prophet Jose. Hallelujah. Nekuwa ndiru wakwese ikoko. Ndaka wana vashika. Amen. Havana ungo shika vakabata maogu. Waka shika vakagara. Hallelujah. Amai vakagara pasi. Havana ugara pasofa. Vakajiwo sadza ne cabbage. Hallelujah. Ndakanzwa kudzirwa kuti ndine vanhu vamwari vari kuchema neni. Hallelujah. Hafisingori zvenyika asi vanhu vamwari vakanga varipo vakamira neni kusvika pakavigwa baba vangu. Prophet ndokutenda ina Amai. Mwari akuitirei zvakanaka. Nevamwe vese vakauya vemuchechi vamwe asi handa kuvaziva nemazita asi vaivepo ndaingoona maZambia ndokudora angu rakanzi Victorious. Ndikuda kutogadzirawo uniform yangu yakanzi Victorious. Ko handi ndiriwe Victorious here. Handizivo kuti anotengeswa kupi ndipeiwo wangu nebhendi rangu. Tichitopedza ndiri kuda uniform yangu yakanzi Victorious. Nekuti ndiri mwana wemu Victorious. Hallelujah. Handisikuzongouya kuzokuimbira ndiri mwana wemuno. Aiwa ndinotenda zvakanyanya. Hallelujah. Tudangosvika patinorumbidza Mwari. Mwari akanaka mufunge. Mwari ane nguva yake. Hanzi pakafa mambo takaona Mwari. Pakafa baba vangu ndakaona Mwari. Ende Mwari iye wandakaona handisi kuzomusiya. Handisi kuimbira gospel kutsvaga Mwari asi ndiri kuimba kutsvaga Mwari. Hallelujah. Ende Mwari ndiye wandakutsvaga. Ende Mwari ndiye wandakuseva. Hazvizi zvekutsvaga Mwari. Hallelujah. Tiri kurarama mazuva ekupedzisira tinovarairwa. Dai Mwari atiitira nyasha. Hallelujah. Unongorumbidza Mwari uri pauri ipapo. Makandiwana ndiri pamupata. Famba, famba manangu huya. Shika, famba usanyara. Usanyara. Ndauya tsokera kuna baba. Da uya kumbira kuna baba.
ndifumbamire imuma papiro ndichengete imuma papiro ndiriwayana yakarasika ndiriwayana yakarasika ah yakarasika ah Tambira uchida iso. Hey, let's go. Let's go. Nakatadzane zvito. Nakatadzane mabasa. Muitiro wangu unonyangadza mberi kwenyu. Huya manangu ndokunda manangu ndiri chiko chamuno ndifunga baba ndauya andifumbamire mumapapiro ndichengete mumapapiro ndiri wayana yakarasika hey ndiri wayana yakarasika ah yakarasika oh yakarasika muri kwere uko just make a joyful noise unto the Lord. Zvakanaka mambo zvakanaka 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 tinoda kuti timbetese naika pane vagadzirira kuimba nesu here kungoti zvakanaka zvamaita izvozvo zvakanaka haleluya kuti regerera ikoko zvakanaka haleluya are you ready to sing with me let's go hand it on zvakanaka mambo zvakanaka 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 mambo zvakanaka mambo zvakanaka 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 mambo right Vaya vari kuda kuenda ukenani muri iko here. Achimbouya yapa tione vari kuda kuenda. Vari kuenda ukenani chete. Hanzi na prophet nhasi pari kubvumidzwa naika. Aiwa vari kuda kuenda ukenani chimbouya itiende. Hallelujah. Munhu waMwari ati pari kubvumidzwa nhasi. Asi muchenjere kuzodonera pane munhu waMwari. Hallelujah. Are you ready? Ini prophet Mondrege ronda kutobvisawo butsu. Ndodawo kuenda iko ukoneni wacho. Mwari akauya nhasi tinoenda here vadikani. Are you sure? Kenane. Ku kenane. Kenane. Toenda kukenane eshe kenane munwese kukenane kenane tuchasaipa hani ipapa kenane ipapo kenane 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 hey toenda kukenane hani sikukunzwai kenane
Kenane. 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 Hakuna ruchiva kana kodo, hakuna kusua kana namo, kune mufaro singaperi, iko kukenane. Hakuna ruchiva kana kodo, hakuna kusua kana namo, kune mufaro singaperi, iko kukenane. Toyenda, toyenda. Chimukata, namoto seti no sara, ticha no fara taiko, iko kukenane, kunoyerera uchimukata, namoto seti no sara, ticha no puku twa misoti, iko kukenane, toye. I think in another can and the boss in the ones who pay it was so. Hallelujah. Panagambo Simuz Wire. Panachita, Panachino Itika. Panachita, Panachino Buddha. Most of the women are not going to be on the shore, so.
wekungoti vakakutarisa vatopedza newe akangoona wikisina ukamwa kutokuti hauna uri rombe hanzi iyeyi kuchata anochata nanikwe harorwe haite degree haite mari haite mota anofane aids aids haiuraye munhu chinouraye munhu inguva nhamo haiuraye munhu chinouraye munhu inguva hakuna munhu anozvarwa akakeswa anokesa munhu munhu asi mwari anonzi anosimudza marombe kubva muguruva anosimudza marombe kubva muguruva kubva muguruva kubva muguruva apo pakavhari mavhira yesu anosimudza marombe kubva muguruva muriko here marombe iyeyu anosimudza marombe anosimudza marombe iyeyu anosimudza marombe apo pakavhari iyeyu anoche anosimudza marombe hansi rumbidzwai jehovha rumbidzo yesende yenyu jehovha kukunda ndekwenyu jehovha apo pakavhari kumashure uko rumbidzwai jehovha jehovha rumbidzwai jehovha yeye apo pakavhari simbotsapira mariwa kumani tipa mari yake haatichekeresa hama anongokupa iwe apo pakavhari mavhira isu iyeyu anotikomborera jesu ndokunaka ndokuna kandinaki apo pakavhari jesu mangu ndokunaka ndokuna right hanzi naprofeti jesu wakanga asina chechi handitika tese takangoungana takabva kwakasiyana siyana handitika saka wisiri muripo here muri kuere vakadzi veisere ane ijoni au achi wisi ipapo ipapo pane mapostori here mapostori muri kuere muri kuere makadzi vemapostori ane ijoni mapostori apo pakavhari uza tsika nayo bheri yatiwo madzimai emuteuro muri kwere vemuteuro muri kwere hamusarambe zvanzi naprofeti hakuna chechi muri kwere madzimai ayo vedi madzimai nemutsanaika mavhira 1 2 3 ava ndo vane hunhu naiva
goes higher. But it's okay. Mama prophet, apana zvinomboitika. Chawinacho. Pane imwe dhanzi yandaimborova so kuchechi kwandaimboenda. Muprofita waiko kwakabva nepasta rekuti go crazy. Because ndaiti ndikasvika pazvinhu izvozvizvi ndaimboita kunge dzakudini. Dzatacha. Kana mabrother ndandisingamuone muchechi aingoti sister. Kana zvabata. Hanzi Miriam pakabatwa nemweya akaita sei. Davita pakabatwa akaita sei. Haana kucheuka kuti ane Brazilian. Akapenga nemufaro pamberi paMwari. Are we ready to go crazy for the Lord? It's a neighbor. I'm about to go crazy. Neighbor, don't disturb me. I'm about to go crazy for the Lord. I know where he took me from. And I know where he's taking me. Are you ready? 1, 2, go crazy! Mapostori mamboti muripoka. Takupedza zvedu. Hallelujah. Song yedu yekupedzisira. Isong yaidiwa nababa wangu. Hanzi haewa. Imi kai. Tofana uko ndinya nechechi. Munouya kulaunch musi wa 26 October. Matickets haripo. Tatouya nawo pamwe chasira mama ndo vanoziva kuti zvofamba sei. From 20, 50, VVIP. Amunoda ariko. Hallelujah. Everyone is invited. Hallelujah. We are iti rumbi ze mwari. Ngirozi dhukuto fara ucha ama iti tiwa kutasha mwari. Moto watu wangu wakandi mirira. Ah, wakandi mirira vanu hivyo. Shaka tora nguwa. Hallelujah. Kundi konfinza kunoneza. Asi mwari anga nenguwa yake. Na isho shoti chamu rumbi za nefese shatina asho. Nekuti aruku dzoka. Afundi zwa maza unwarungo paridza jemari. Waru kangana uparidza kudzoka kwa Jesu. Saka tichavarairwa mari tichikangana kuti achauya. Ngatirangarirei kuti Mwari ari kuuya. Mapostori muri kwere. Kudangoti tingoti. I know ya.